Vakomana, itai kuti vanhu vose vambomira handiti vose munhu yambomira takuda kumbobreka 10 days handiti tibobva pamusanyu tivake nyika handiti ivo uri pamusanyu here handiti saka wobreka handiti very good haungamiri ipapo usingabreki ngati vhurai meso tinamate veshe mune nyasha nengoni Jehovha kudenga tauya pamberi penyu ishe tikutendai nerudo nomutsa pamusoro poupenyu hwedu makatipandimwe ungwaru neutongi tozwa ishe izvi tiri kutenda tapatsanura 10 days tadzibata tatichiti bhaibhorero yedu handiti mabreakthrough anotaugwawaya zuva nezuva vhurai muri imwi pato yejeriko tipinde baba chinda mberi tokutendai Jehovha nokuti mune nyasha mune ngoni rapfuura gore makatipfuudza richiopera takapembera handiti soko wakapinda musvitsa handiti mukaradza unaku hwenyu neushingo hwavo kudai ivo vakati vachipedza kuchata vanoenda kwaani munhu vakaramba vachishanda izvozvo tozvikudza handiti chindipai simba rakuti ndidzokerewo nokasira vasati vadzigwa nakibva so munasaenda kwaani munhu vangaofunga kuti ndo hani munhu yavo asi haimwi mamwari mune simba mune rudo mune nyasha itai kuti vanoramba vachidanana ndoreva vachiita mariko vairamba vachingodanana vachidanana isi tichingotonga ivo vachiita mariko tichitonga mariko tichitonga uye ishe mune rudo mune ngoni ndauya kwamuri Jehovha zuva ranhasi ndaitaura namai zuva kati hai kana maindobreka moenda pamberi paishe nazareta shumba yerudzi rwajudha itai kuti mwari vana vedu baba vaone zvokurya kwai mabarwe amashoma ndoti nezita Jehovha awanda zvichawedzegwa takamboti vana vachaenda kuchikoro pachena viendozvati mishe Jehovha ngoni muchaita zviitike voice of God is the voice of the people ihwi renyu ishe maritaura hamufi makarifuratira kana makarisunama nokuti muri ishe vaya vanovenga nyika yekwavo opposition ngavarambe vachingogwadziwa isi tichienda mberi handiti uye mwari imwi nenyasha dzenyu nengoni dzenyu tokutendai nokutisimbisa pama10 days uye mai vari kutobreka vezvitaura vakati hai itai muriyo isi tobreka tiriyo imwi ishe muchitiendisa mberi nyika yezimbabwe nyika yechibarigwe ibudirire ichienda mberi vanogwadziwa vachigwadziwa kuna vavo vasanhu voziva kuti imwi ndimi makatigadza hatina zvokuvaudza ishe asi kuti vakuzivei vazokuzivai vachikuzivai ndonamata ishe pachigaro chandigere ichi rambai makandizodza ishe ndobva imwi moda handiti imwi moga ndimi muchati hai zvakwana kana mukati ndiinde mberi ndimwi kana mukati ndibve ndimwi asi yezvi ndichipo uye ndichiri kuda tichingotonga tichinda mberi ndokutendai Jehovha mwari wedenga tirangarirei baba kupinduka kwokuzhe wachinja mvura inoniya mvura inovi yachivhiringa vana venyishe imwi mwari wokudenga chiitai kuti tichibreka 10 days idzi hai tirye rifa renyika tozova kuna mwari kuriyes hai munhu wose aguti ndanamatira vana vangu vana venyu venyika yezimbabwe Jehovha achindundumu Jehovha wehondo rambai muinesu ishe musatisiya tiri toga mwari makatendeka tanamata nemuzita rajesu haleluya amen ya hai zviri kuti zvazva zvapedza ungachinyengetera here handiti zviri kuti zvazva dai zvanaka padoko doko ndataura kuti mwari kuna vanovenga soro vamuya vavo ngati aitipa munyengetero azvizoiti pamberi pamwari handiti zvikanaka ranaka gore iri livhi inoperera rinokumana ndakuda kudzoka tai takarizvizo vanokaugarisa handiti vanokuti totonga tatikavakadzigwa tai kuti mwe tinoperarina handiti tezvikanaka very good.